Kanyika kedu kanona ka boyz. Ndinoseka zvokuda kubuda chitaka ndikatanga kufunga kuti pane cheche yaitombonzo wapusa wapusa. Ndaisowa zvangu ino wapusa wapusa. Zvakuvhundutsa zvekuroora mai vaya vaJose chiroora iwe chiroora wakura. Ngavazive Jose ndo yaachatambwa kana aroora. Apa atiti zvaendwa asi tinozvafambwa. Kuchadhindwa munhu kudenga amana. Vari kudzibhemera mubhaibheri pana vaRoma. Kubhema tsamba yaPauro kuna vaRoma. Ndepiko yakambobva nakumefei. Marove gwairi kuitwa asi fei. Unyanya ni timu remadora kudai na wewe kuti irikita dora. Kuye driver wa mbora mbire yuko kurimisa bus show nae. Doba doni makoro koto asimanjuzi msoro ndee ifuti. Turuku vamne zimwe oda kutanga zimwe. Ama kuina mtipa akatanga ose iko levels. Kana kutipa mweshida ndo shunoto kupinza umma levels. Dindi mberino na karicha kwevarimwe. Kushinya zvake ari muhombe ya baba Harare chipo. Terapi ndia waku lane liver dindi mbe mavara yazo saramavu. Regambo tlabo, anditi wakambo tlabo. Shadaya asi mnoti ndia adi yuko. Anditi usavi wawawira mpote na mafuta. Sia edi gidaro yere chitindo leno operisha ize chitindo. Akazo poza ita perishi maoka approve them wrong. Sorry tawazi, chakakosha kuti wakasara uchifema. Aso wanga wambo zona yere kutuma bridge waku penga kudarika ona. Mubvunzo wangu inimitanga mbukai yere kumbo wani kwa pai. Vanguanu wacha bururu kataka wara yegbaenzo waisha ungati rescue team kana usina kusimba hapa unototiza. Mijolo ndee magogo dira vamwe itea jima joli juzi. Kana uchizo shkwiza wa jola saka wa jole rei. Vamukahana na kushipfuza takangoti na shokaha. Paka shambu kubamu nupachaji office. Asimuka zuya da indiri nindia imuta ande kumbatino nyatogwa. Mnenge mchumbo wape yuko wanava kumafaruku. Chinozo kubaza mangubana onungoti ndatende uka otoro waringwe bachura chadona. Kanyika kedu kanona ka boyz. Vakadzi tikatokusekerera izvokwadi muchadanana nemagurutoto nezvipoko. Denga muchaita rokudownloada. Ndokunonzi kudya mari yeropa uku. Zvekuti moyo yevakadzi mitete ini ndofunga kuti hachisi chokwadi. Kanyika kedu kano kanona ka boyz. Makombi uma machenji ari kubatika here. Madriving school yekwa makona anzi muri kudzidzisa vanhu kuti samapurisa ichokwadi here boyz zino. Temba semi nyama yechikunama. Inoda kutokusiya usanonge nyama. Tine urombo buru nekutsvigwa. Anga kararireko mumabwe end. Asi is about to come to any end. Shimira tazvinzwa anza ana kubatika kulonji. Team Mafaro plus ama ya kila tees equal to atiperi IT shit. Garazu ya iPhone ya ane ma IT shits na ma I shits kwango zara ma I babies. Muna ufambi ushitiza ma purisa parodi ni na uye mitero na ma plates. Emoti karikwete esaza. Try mix solutions got you covered. Chingoti ka screenshot kachka. Ozo wabata kana ewe kono itwa sei. Chingoti kachka katuone yes good. Wakangwara wani. Kubvanji zari gwan sa nambo una bima ya chingwa. Asindo patashika hapa senyika kutigodi. Mnenge mava pei kovanava. Babi doni ngo maashiri kungo kindiza. Matombo ndo ataa kutushikira zake kutungango sumza simza. Komaimu shorere iko uneta kungano nyanyo gonari kusamanyanga sounds like. Kwa mtuwe negumi. Ake gane kakuna kila kuresema zoa adali utuwa ni mkazi wa Java. Kostana zane mwana akura anudarirei. Wakwasha vacha ombera wakapfeka mamaski kitula wakadaku zoshi. Asimfana song idei pasi na stara angu ndaye kunyuza. Gendo 50 all social media platforms and right about now. Let me introduce you to Gendo. The producer. Gendo 50. Fire Colossus. Hi, Queen Entertainer. Amina Gumpepe. Jackson. Baby. Uno mbopota jimu spoiler here. Kana jitinde wako kupando ukutenga here. Kana jitinde wako kumboko vono kuziva here. Zvau kutinde wako vana venyu mwa spaka here. Kana mpitinde venyu Fox pelo ka fela. Kuno kutumu pata unge pela. Do you know kunechi akapela. Rasta levo rakapela. Kuno kufifu tatino mkita right. Akakuona is suicide. Muno wapaiza imi amuna jet. Mana venye muno wapata very tight. Uno mbokota jimu spoiler ire.